Asi chinhu chada kutaura ndechekuti muZanu PF nehondo yaapo mai manjana vaapadhuze kupedzana futi zvakaitwa mageneral aya. Uchaona murakatira wauchaita mai manjano. Vaapadhuze kupedzana manje. Ivo vana Tungwara vari kufarisa ava. Ah, vane dzungu maningi ava. Kune vanhu vakawanda vatakaona vakambopaparika inga vana Tungwara vachiti handiri vaZanu chaiyo, ndiri ngwa vana Tugwesa, vana Tagwira. Ah, ZANU PF inouraya baba kana yada kugarira pasi varume vaya madhara ese akati zimu zana akakurongera unofa rova pasi. Unoona zvatinenge tichitaura vanhu havanzwisisi kuti why baba Chinogurira vachitaura nyaya iyi. Zvakaitika ndezvekuti hondo yeChimurenga ichirwiwa yakarwiwa nemapato akanga achishandisa povho, kwete kuti vanhu vari mubato imomo ndo vakarwa hondo. Hondo yakarwiwa yakarwiwa nenyika yese, yakarwiwa nemapolitical party. Varume ava vakanga vachitungamirira macomrade vari kuMozambique, vari kumabhesi. Varume ava, kune varume vakanga vachifanira kunge vakabudikira kana kuti vakanga vachifanira kunge vakaonekwa, varume vakanga vachifanira kunge vachibudikira kuti vatonge nyika ineyi. Vazhinji havana kuzosvika pakuitonga. Vana Mnangagwa vanga vasingatomboverengwa, kana vana Mugabe vese vanga vasingamboverengwa ava. Taakutaura zvevanhu vakawamba political party inonzi liberation yeZanla forces yakawambwa naana Ndabaningi Sithole, nana James Chikerema, nana George Nyandoro, nevamwe vakasiyana, vana Herbert Chitepo, vanana Simon Kala, vanana vanana Zororo Duri nevamwe vakasiyana siyana vakawamba nhingirikini, kusanganisira vana Robert Mugabe vanga vapo varipo, asi vakatanga tanga ndivo vari kutaura iva vana George Nyandoro nevamwe vakasiyana siyana. Vana Mnangagwa ava vakanga vakasita kuzojohwina, vakasita zvekujohwina, handi muri kupaona kune mafaunda. Mukaenda kuZAPU kune vanhu vakawamba ZAPU, vana Ngomo nana vana nhingirikinawo, vanana Luku Masuku, vanana Mangena, navamwe vakasiyana siyana, kusanganisira vanana Dabengwa vazojohwina nevamwe vakasiyana siyana, handiti muri kupaona? Sanganisira vese vakazonhingirikina vese vachizojohwina, vachizouya vachijohwinawo vanana Nkaya Moyo vaya vese nevamwe vakasiyana siyana vakawanda maningi. Mazviona, vamwe vanga vamwe vaibva kunana Gwanda uko, vamwe vaibva kunana Binga, vamwe vaibva kupi. Saka vanhu vakavamba Zanla forces havasiro vari kutonga, vanhu vakavamba ZAPU havasiro vari kutonga, ende vanhu vazhinji veZanla forces vakapera kuurayiwa, vakapera kukidnepwa, vakapera kushungurudzwa. Vana Mnangagwa akagara ari kuintelligence ka, ndo yaakanga agara atrainwa pa vanhu vari kuhondo. Mnangagwa akanga achitrainwa ari kunana Yugoslavia, vanana Russia uko kwaakatrainwa intelligence dzekuuraya idzi, handiti mazviona? Ndo training yavo yaMnangagwa, vazhinji havazvizivi. Intelligence ndedzei? CIO. Saka Mnangagwa basa raakaita achibva kuMozambique, achibva kunze uko, nderekunhingina chete, because akanga atraina military munana Tanzania mugagau uko. Vanana Tanzania vamwe vakazosangana, vakatorwa, vakaburira, vakasumuka vachienda kunhingirikini kuRussia nekunhingina, ani mazviona? Saka vanana Mnangagwa havasiri wakawamba Zanla forces kana kuti ZAPU, havasiri wakawamba ZAPU. Saka zvokuti vanhu vari kungoshishidzirwa, vanhu vari kushandisa ZAPU mai manje anaya, vanhu vakanga vasina kunhingirikina, vari kushandisa Zanla forces iyo ZANU PF. Vanhu vazhinji vaya vanana vaisana Mutsvango vakanga vachiita zvezvikoro, vanhu vari kuhondo, vanhu vasina mbobvira vaenda kuita zvezvikoro ndanatongogara nevamwe vatiri kutora vakawanda vanda stereki, vana vese vana Chiwenga vese ava vakanga vachiita zvehondo, handiti muri kupaona? Shonacho vazojoina hondo, havasiri mafaunda avo, but kuti vakanga vachiita zvehondo, handiti mazviona? Saka ndo dambudziko ratapinda, kana kuti ndo hondo yatinayo yekuti ZANU PF iri kushandisa military, because military yeZANU ndiyo ZANU yacho, ZANU ndo military yacho. Vari kubva vazviti military yeZAPU ndiyo ZAPU yacho, ZAPU ndo military yeZANU. Muri kuzviona manje? ZAPU iyi iri kutaura nevana vaNgomo iri kuMatebeleland iyi, havasi kutoverenga kuti yakabuda muZANU, ari kutochitora chimwe chibato kana chimwe chinhingiwo zvacho. Muri kuzviona? Saka vasina power vakomana ava. Dai vanga vari vamwe vanhu vari kubatana nevamwe vachironga zvinhu zvinoenda mberi zvine musoro, zvava zvisina kana kutomboshata. Zvino ndo vatouraya bato raNgomo manje vakomana ava, vana Ngomo ivava nevakomana vese, vana Dabengwa vese, ndo vatouraya bato riya. Ende vakadzoka votora kuita bato refamily, kuita bato remadzibaba avo, risiri bato renyika. Dai vakatora vakarisunungura bato riya riya kuritambanudza roita bato renyika, zvigaro zviya zvorega kuita zvemandevere zvega zvega zviri mubato renhingirikini reZapu, zvorega kuita zvinhu zvigaro zve vaifanira kunge vari vanhu vakamixa marudzi nemarudzi nemalanguages nechii. Mese munana Mutwakazi muya muya, ibato rinoita ngerefamily, ngeredzinza, kunge vanhu vari kungofurirana hawo ngechikwata, ngechiboka chokunorwisana nemashona, kana kuti chiboka chekungopikisa, kana chiboka chekutsvaga mari kuti tiwane pekuti Munangagwa, tione voice rekukumbira Munangagwa mari naro ZANU PF mari na. So hazvina direction yaunotarisa kuti zvigaro andomukuona Chamisa unosangana nana Stalosi nana, tikavapedza vakomana vakawanda maningi vana ei, ndingavapedza mazita acho anondinhikira, vakawandisa, vakawandisa vasikana nevakomana vechindevere vane zvigaro munhingirikini vari kufamba navaChamisa. Vanyika vakawanda, Matonga vakawanda arimo, Makorekore, Mandau arimo, Mashona arimo, Mazezuru arimo, Mavhitori arimo. So ndo rinonzi bato kairoro. Bato rinofanira kuurungana kuita marudzi ose, andi mazviona? Ndo unonzi kutungamira nyika. Zvino mapato aana ZAPU aya ane corruption yakawanda and ane tribalism iya yenguva yeGukurahundi, madzitateguru avo yekuti vachibva kuSouth Africa vakasvikorwisana, vakarwisanisa Mashona vachisvikovhitika. Vakangouya vane mukonyo, vane musindo, because vakanga vabuda muhondo yaShaka Zulu, saka vakangouya vari too stubborn, vari untrained kudhara, handi mazviona? Saka vakasvika vaka, saka kamweya kacho hakana kupera kumabhururu edu echindevere, kamweya keustubborn nekuzvikudza kuti vava vanhu vari neutral. Ah, kakaoma. Kana mukamwidzana bhava nemandevere ka, munopedzisira maakubayana nemapanga. Kudhara Mashona vanga vasingatokwanisi kuenda kunomwira kumandevere. Ndira mazuva ano kuti Mashona akutoroora kumandevere, mandevere akuroora kumashona. Kudhara vanhu vacho vanga vasingagariki navo, kana vakadzi vaigara nemapanga kana chichi, zvaingonhingirikina, handi mazviona? History yababa vaMugabe, kana muchiziva history yababa vaMugabe, baba vaMugabe vakafira kuMatebeleland. Baba vaRobert Mugabe vaenda ikoko, vawana hure ravo rainzi Manxube ikokoko. Vari pahwahwa, hamene zvakaitika, vakabaya nebanga, vakafa ikokoko. That's why Mugabe anga achiita anga anonhingina maningi. Baba vake vakanga vasiya mai vavo, mai vavo vana Mugabe vakasara vachikura vari kwaZvimba, mai vavo vachiita zvokuita maricho pakutamba mission. Baba vavo vaenda kumanhingirino, kuMatebeleland, vaenda kuMatebeleland, handiti muri kuzviona manje? Saka ndiri kuda kutsanangura Shona yekuti chii? Ndinoda kutaura Shona yekuti vanhu vekuMatebelele ndo vanhu vari kutosaboteja rusununguko rwenyika ino, because havasi kuda kubuda pachena, handi mazviona? Kuti zvinangwa zvemapato avanenge vachivhura zvine chekuita nekuda kubatanidza marudzi here, kana kubatana nevamwe here, because zvichiita kunge zvinhu zvavo zvavo iwe chete zvavo. Saka kuti vachikwanisa kushiudha kana kushandidzana nemamwe mapolitical parties ari kuMashonaland, havasi kukwanisa. Zviri kuitawo futi kuti vanhu vari kuMashonaland vaone sekunge mandevere vanoita zvinhu zvavo vega, kana kuti vanozvishandira zvinhu zvavo, vanozvibatira zvinhu. Saka pari kunetsa kuti mapato avanovhura achigamuchirwa kana kuti achitambirwa nenyika yese, because anenge aine katribalism, karusarura ganda mukati. Muri kuzviona Shona yacho? Saka iko zvino kuti vashandidzane voga voga mandevere ipapapa, kuti vabatane vemukondozi, vemutwakazi, sorry, nebechikazulu neZAPU yachona, kuti vaite zvinhu zvine chisungo chimwe chete kuMatebeleland ikoko, ZANU inoita zvainoda variko vakatarisa, because havana kubatana. ZANU inokambena ichihwina, inokambena ichibirira maelection ikoko. Opposition yavaChamisa inotongohwina ikoko maMP aso ivo vacho chava munzvimbo dzavakatogara. Vanhu veZAPU vacho mune maMP eopposition, mune maMP eZANU PF, mune makanzira eopposition, mune makanzira eZANU PF. Vana mutorokazi vacho avakatogara ushe hwavanawo, hwemapato avanawo, havasiri vari kutonga imomo. Muri kuzviona Shona yacho? Saka zvinhu zvinonetsa, zvinhu zvakaita saizvozvo. Vanhu vemutwakazi waifanira nge dai vanga vari vanhu vari kuronga zvinhu zvine chekuita nesimba. Munoziva, njere hadzina kuti uri mutonga, uri mushona, uri mundevere, uri muzezuru. Njere dzevatungamiri vemutwakazi vai dai vanga vari vamwe vanhu vabatana naChamisa ka, unotoona kuti kune varume vakasimba vane nharo kumutwakazi kuya kuya, ende vanoronga zvinhu zvinoenda mberi. But nyaya yeboundary, yetribalism, ndo inonetsa, nyaya yerusarura ganda, yeustubborn, yekuzvikudza, ende iri kuvadyisa, ichivasaboteja futi pasina kana chavari kutonga. Kana vakaita 20 200 years vachinhina, havafi vakatonga, ende harife rakavhoterwa futi bato riya riya. Pane zvimwe zvinhu zvaunonyatsotoona kutoti ha, ndezvekungotsvagawo mari pekuzororerawo apa, pekutsvagawo mari neshamwari dzavo dzava dziri mubato imomo nezvikwata zvavo. Kana vanhu vekuMatebeleland vanotonyatsotoona kutoti ha, zvimapato zvekutsvaga mari izvi. Kuti zvidefende vanhu vekuMatebeleland vacho, kudefenda mandevere ikokoko hazvikwanisi. Vana ZAPU vacho kuti vadefende even nyaya yeGukurahundi, mapato iwayo ari matatu kangadai ari kutsviriridza chaizvo achinetsana neZANU PF, akabatana achisapota, achishandidzana nevanhu vari mumunzvi, havakwanisi, havatokwanisi kuzvimiririra. Vanhu veZAPU vacho, mandevere acho, kuzvimirira munyika chaimo chaiko, kuzvimiririra, kuramba zvinhu kana kuti kuzvideclare chaiko chaiko, havakwanisi. Vanongovavata chete pamuromo chete. But kutozomira kudeclare chako chako, kudeclare, kubooster chako kuti havakwanisi. Ende simba racho vanokwanisa sei? Because already ZANU PF yakakonga kudhara. Madzisekuru avo, madzibaba avo vakatengesa nyika kudhara. Hatitarise hedu zvana zvekutengesa nyika kwaRhodes, zvekupa muzirikazi, zvekudira nyika zvana Rhodes. Aiwa, tiri kutaura ivo vachona vakanga vari muZAPU wacho, vakapedza kuurayisa vana, vopedza vaenda kobata naye woga nenhingirikini. Vanhu vari kuMatabeleland nekuMidlands vakaurayiwa hama dzavo, vakangoramba vane nyota neshungu nehasha negodo nekuchema masodzi. Havana kana chakavanyararidza. Vakatonyararidzwa vatungamiriri vebato reZAPU, ndokuti ndo vakabva vapinda muupfu, vachibva vapuwa mari, otanga kudya. Ani muri kuona dirty game unoitwa nevanhu vepolitics. Saka ndichitaura inini baba Chinogurei kudai so, ndinoda politics dziri clear, dziri pachena. Varume vari kuuraya nyika, vakomana veBhechikazulu, veMutwakazi, vesava vakomana veZAPU avo, havasi kuda kubatana nevamwe munyika nemamwe mapato. Vanoita zvinhu zvavo wega. Ehe, kai bato renyu, but bato renyu rachona ngarive rinoshanda nenyika. Kana riri bato rekusunungura nyika, ko ibato refamily here nevakomana vakaumba Bhechikazulu? Iko zvino tarisai muone uyo anonzi Sibanda, mukuru wemauto wemaTebeleland, ane 55 years. Zvinoitika zvachona, utungamiri hwacho huri muMatebeleland. So I don't know ones kuti zvechitsotsi chinana nebasa rese. Vanoenda kotengesa nhirini democracy kuZANU PF, wopuwa maposti, masellout, masiya iwowo anongopuwa zvigaro kuya kuya, wanhingirikina kuya kuya. Munhu ane 55 years anonzi war vet pakudii? Munhu akaberekwa 1980 chaiye, iko zvine zvaane 46 years, woona munhu ane 55 years achiti war vet pakudii? Akaenda kuhondo ane 9 years, ane 8 years. Ah, zvimwe zvachona, pane zvimwe zvokuti fungaiwo imimi varume vekuMatebeleland, muri kukuwadza nyika. Toda kutaura ichokwadi, ndini vaChinogurei vachona inini. Even vanhu vekuMatebeleland mune shungu chaizvo zvekuti nyika dai yasununguka, but muri kukanganiswa nemapolitical parties ari imomo. Even Gukurahundi, tingangoti ZANU yakauraya, ZANU yakauraya, but iyo pachezvayo ZAPU nemukonyo nemusindo, musindo iwoyo unoitwa nana Bechikazulu iwoyo, mukonyo, mukonyo iwoyo, mukonyo unenge wekupanduka mune vamwe, unenge wekuda kusuduruka, kusada kubata nevamwe, iwoyo ndo wakakonzera hondo yeGukurahundi. Iwoyu mukonyo iwoyu ndo wakasvosva ZANU PF kuti izosvika panguva yekubudisa zvombo. Hey, vana ana Ndabengwa, vana Dabaniso, vana uyoyo, vana Gwasela nevamwe vakasiyana siyana. After that wakundikana zvavakanga vachironga nokufunga zvachona, vakapedzisira vese vapera kutiza. Gwasela akatiza akaenda kupiko? Ngoma akanga akutiza achienda nekuZambia, akapfeka dresi newigi. Inyaya yekusada kubatana nevamwe, nyaya yekusada kubatana nevamwe. Ani muri kupaona chonacho? Dai panguva zvinhu zvakagariwa pachena, panhingirikiri chaizvo. Chandaitoona ndechekuti post inopuwa Matebeleland iya yenumber 3 iya ndeyeudzvanyiriri, iya ndeyekudhidhikita. Zvoreva kuti maShona vane rimwe kaudhidhikiteta kavanenge vachizama kuita futi kumaNdevere. Saka ndozvi zvinofanira kunge zvichigarirwa pasi. Hazvigarirwi pasi. ZANU PF haifi yakanzwisisai. Zvinotoda kuti paiswe rimwe bato, paiswe rimwe political party inotonga. Inofanira kuita political party inotonga. Chigaro chacho chaifanira kunge chiri panumber 2. Manicaland iwoyo wana chimwe chigaro, chiposti chimwe chechitatu. Saka panhu panonetsa kupanzwisisa. Panhu panonetsa kupanzwisisa nokuti zvinhu zviya zvinofanira kunge zvichishayanwa zviya. Speaker of Parliament anobva kwakati, governor kana achibva uko anobva uko, Minister of Finance achibva uko. Zvinofanira kushayanwa shayanwa zvigaro zviya zviya, kubatana, kwete kuti utungamiri hwese hunobva kuMidlands, utungamiri hwese hunobva kuManicaland. Ah. Zvimwe zvachona kana mukatarisa, ndo zvauraya ZANU PF, zvetribalism izvo, kusarura, kusarura, kusarura ganda izvozvi. Munhu akabva azadza Midlands yose muZANU PF neManicaland, ndo vanhu vakazara muZANU PF chete, vane zvigaro zvepamusoro. Vana Garwe vanoitawo tumbwa tokungopesva varimo mukati imomo zvavo, vahwani vanhu akangotorwawo. Saka inini ndiri kutaura ndichiti no, nyaya iripo kuti nyika yedu inake, dai varume vari kuMatebeleland vanga vari vamwe vadzosa mwoyo wavo, wabvisa kapfunga kamwe kavanopinda aka kasina nebasa rese aka, kamweya kaya kaya kana kana Shaka Zulu kaya kana nhingirikini kana Dhikizwayo kana dhikikakakachi kana Mzilikazi kainga, vanofanira kubisa kahune ikako keushwindi, keustubborn, kenharo nharo, so keukashakasha, keushukushuku. So vanofanira kutendeuka varume. Hey, vanhu voita neutral. Nyika imwe chete ndeyevanhu vese. Vanhu vanofanira kutonga pamwe chete, vanhu vachishanda pamwe chete vachigwana, but nyaya yekupatsanurana ndo inokonzeresa izvozvo. Iko zvino izvi vanhu veZAPU waiwai ndo vakakonzeresa kufa kwevanhu muMatebeleland. Tingataura zvimwe zvedu, but chokwadi chakanaka, vanhu vekuMatebeleland vanofanira kunge vachipa mhosva ZAPU. But iko zvino chichaparara chibato chacho cheZAPU chacho, hachisi, hachanzwisiki. Saka mapolitical parties, muchizva ndichitaura, even muchizva pangu pacho ndichipopotera even president wangu waChamisa, pamwe ndichipopotera utungamiri hwebato, hazvina kuti ndingavenga bato rangu, hazviiti. But inyaya yekuti tinenge tichityira izvozvi zvinozoguma zvaita mapolitical party izvi. Andi mazviona, ndo vanokonzeresa kurovana kwese nehondo dzese dziri kutaurwa dzese kuti Gukurahundi, Gukurahundi, zvakakonzereswa nemapato iwayo ari mairi, ZANU neZANU neZAPU. Ndo vakonzeresa zvese izvi, kufa kwevanhu kwese uku. Iko zvino izvi mukatarisa ZANLA zvairi kushandisa, ZANU zvairi kuita izvi, ndo zvakaitwa neZAPU yairamba kuti hati hatitontonga, hatiite isu, hatitongo neZANU. Ndo zviri kuita futi ZANU, yakukonzeresa futi imwe chaos futi kubva pane Gukurahundi, yakurambira zvigaro futi zvaitwa neZAPU zviya, yakurambira mupower. End of the end, vana veZimbabwe kana vachinge vatsamwa, vachapesera vakupinda muroad, kana kuti vachapesera vakuita civil war, vakubata matombo, vachapesera pfuti dzazopinda muZimbabwe, vachapesera vazowana nyika inovasapota, nyika inovatungamirira. End of the end, muZimbabwe muchaita bloodshed. Asi kwokupesera kwacho, navakomana veZAPU vanongopesera vatiza, veZANLA forces, veZANU, vanhu veZAPU, maministers anopesera atiza munyika yesaya. But still wakonzeresa kusiya waurayisa vanhu nokusada kusiya bhonzo riri pamuromo, nokuda kusada kusiya chigaro. Ani mazviona? Saka ZANLA forces, vanhu vanotadza kunzwisisa chinhu chichiti haigone kubva. Inzwai matauro atinee tichiita isusu, politics atiri, haigone kubva nekuti iyo inoti ZANLA mauto ndeedu. Saka kana ichiti mauto ndeedu, nokuti mawar vet ese atiri kutaura ndiwo akanga ari mauto, kuti kuzove mauto apa, ndo akakumurira uniform vari pava, zvigaro vari pava, nyembe vari pava, mawar vet aya. Saka mauto eZimbabwe akawakwa kubva muliberation struggle, akawakwa kubva muZANLA forces, kubva muZANU PF. Saka mauto eZimbabwe vanoti vana vedu, iboka redu, department redu rebato, because iZANLA forces and PF, ZAPU military, what what. Saka vanoti vana vedu, hamugone kuticontrola pachinhu chedu tisi takaumba military. Saka maopposition munyika yeZimbabwe aifanira kunge achichibatana. Manje ndiwo asina military ka, avari kuti tine military ka. Saka chese chida kuitwa munyika, kana one, one, one man one vote habusisina, ndeyekunyeba, yakanga iri yekunyeba. Zvese zvaiitwa munyika zviya zvese, nechichi zvinoitwa munyika zvese, zvese zvaiinika zviya zvese hazvichashandi, because ava vari kushandisa military nechisimba. Vari kuti vane bato nemilitary zvese. Saka vari kubva vacapture manje nesimba remilitary yari, yava kubva vatora Reserve Bank ita yavo yebato, vakubva vatora police ita yavo yebato, vakubva vatora farming ita yavo yebato, vakubva vatora land ita yavo yebato, vakubva vatora nyika ita yavo yebato. Saka zvinhu zvese zvaakurunwa through ZANU PF. Vabva vabvisa maMPs, mamember of parliament emapato mamwe ese, vabva vabvisa macouncillors ese kuti vasaonekwa, mameya emamwe mapato ese vabva vabvisa. Ani muri kuzviona? Vari kushandisa militias, zvese zvaita zvinhu zveimba yavo zveZANU PF. Vana kwamainini vese vakaberekwa pabarika vaya vese havana chavainacho. Hondo yamuka manje ndeyekuti vana kwamainini vakutaura kuti aiwaka, kana mukanzi muri vana kwamai guru, hamusiri muvaridzi vomusha uno kai. Musha uno ndewedzinza, ndewerudzi, ndewemhuri. Saka munotora zvese, pfuma yese pamusha, pfuma yababa, pfuma yevabereki yese motora zvese, nokuti isusu tiri vana vadiki, kana tatiri vana vadiki. Saka yahondo manje, vanhu vakumamisana manje. ZANU yakuti ah, ndio hondo yakonzeresa kuti munyika medu mutadze kubatana, munyika medu vanhu vatadze kuwirirana. Iyoyo ndiyo hondo iri kukonzeresa zvinhu zvese iyoyo. Nyaya yepamuromo, nyaya yekuzvikudza iyoyo, inyaya yakatangwa nana ZAPU iyoyi, yakakonzeresa Gukurahundi iyai. Ndo nyaya yaakukonzeresa, yaakudhonzera futi kune imwe hondo, Gukurahundi yechipiri iri kutera manje manje. So munyika muchaita graveyard, muchamuka hondo isingaiti. Asi kwekupedzisira kwacho rinongofa chete, gurwe rinongofa chete, gonzo rinofa chete, gondwani munakagwa unozongopedzisira watiza chete, because kunyeba chakana uri dictator, ukashungurudzwa kwenguva yakareba, kuti kana ukawamba hondo uchifungudza kuti unobudirira ka, iwewe unenge utori utonenge utori nemaenemies akawanda anozokupandukira. Zvakafanana nezvikuita Trump, zvaari kunyanya kuita zviya zviya, hazvidi kunyanya kuzviita maningi ninge zvaari kuita kunyika hombe dziya dziya, unopedzisira wapandukirwa neNATO yacho futi. Imi, panguva ya19 code, paWorld War II, nyika dzaa dzakabatana dzakawanda wanda sterek, but ndikirikini Adolf Hitler akazopedzisira apandukirwa nevanhu vakawanda sterek. Nyika dzaimusapota dzakapedzisira dzapandukirana, dzikazopedzisira dzakurovana rovana, dzimwe dzakudini, dzimwe dzakudini, dzimwe dzakuita sei. Russia chaiyo, Soviet Union yakapedzisira yapandukirwa. Saka zviri kuitwa naTrump zviya zviya zvese, ndo matangira akaita First World War, ndo matangira akaita Second World War. Unopedzisira futi wazopandukirwa futi nevanhu vavari kutemba vacho futi. The same nana Putin vacho, vachapandukirwa futi nevanhu vari kutemba vacho futi. Saka Munangagwa kana asikazvizivi kuti uchapandukirwa wanzi atanga kurova kana kudhisira vana veZimbabwe, vana veZimbabwe vangozvipira chete kupinda muroad chete, akatanga kuita utsinye hwaari kuita iwo uya uyaka, ndo nzira yekubviswa kwaMunangagwa iyoiya. Muchaona kuti nyika zhinji dzichabatsira macivilian, nyika zhinji dzichabatsira Chamisa, opposition. Hapana kwainoenda. Kana uri dictator ukada kusvikudza maningi, ukadaita mangoromera, ushandisa simba renyika, ushandisa mauto enyika ka, zvisiri izvo ka, nemauto acho achapedzisira futi azorohwa futi zvakasimba futi nedzimwe nyika, nevakuru vemauto vacho vachashungurudzwa, vachapinda busy futi, because uri kuita against vanhu vasina pfuti, against vanhu vasina simba newe, against vanhu vasiri. Uri kushandisa masimba uchidzvanyirira vanhu, uchitemba military. Uri kushandisa military paisikafaniri kushanda, nevakuru vemauto vachona. Ndo zvakafanana nemwana waMuseveni uko. Tarisai zvaakita, akutsurwa nana Kenya, akutsurwa nana Traore uko. Ah, Traore chinotomubvura kaicho, akutsurwa, ndokutotanga kutopandukirwa kwacho ikoko. Saka inokwana chete nguva. Even vana Mnangagwa, zvavari kuita izvi, vakora vakuru veZANU vese, vana Tagwirei vachiita zvavari kuita zvese izvi, inyaya yekuti vari kudzivirirwa, nekuti Mnangagwa uri kutemba mauto, uri kushandisa mauto zvisiri izvo, uri kushandisa military zvinhu zvavanoda ivo, kwete zvinoda nyika ba, kwete. Saka vanhu vari kusvika kudini kudini, but the moment inozvipira vanhu kupinda muroad, ah, Mnangagwa, it's obvious, vanhu kungosvika zvavopinda muroad, hapana kusika kuwadzwi munhu kana kuita sei, but vanhu vakangozvipira kupinda muroad chete, Mnangagwa unoenda we zvokuti unoridza pfuti. Shuwa ungazobudisa mazitenga aya uchidhura, shuwa kukanda mazibhambu aya anofamba ma100 something kilometers aya kupfuura macivilian. Ah, nyika dzese dzinoti kochii, wakupenga here? Saka vanhu kungotya kwokuti chete takambonzi totototototo nepfuti, saka vanhu vakutya. But chaizvo chaizvo, nekuda kwesituation iri muZimbabwe, nyika dzese pasi rese dziri kuiziva, tikangozvipira chete kupinda muroad. But chiripo ndechekuti Chamisa kuti aite power, aita munhu one ari kutungamira political party, ne political party yake ndo yaita yaenda yakombwa nemapati ese aya, ndo yaenda pakati. Mamwe mapati acho arikuda kusunungura nyika achona, instead yekuti watobatsira Chamisa kana kuti waende vagare pasi vachironga naChamisa kana kubatana naChamisa even pafoni chaipo, havasi kuda. Vari kungozvitutumadza kuti hatiri kutonga, tine bato, tine bato, ha, tiri mapurezidendi ebato, tiri vakuru vemapato. How many mune support yakaita sei background? Mune vanhu vari kudai vakawanda sei background? Which means mune utsinye. Muno nyoka inoruma chaisingadyi. Muri kutozviziva imimi kuti hamuna chance chokuti muchatonga Zimbabwe, but maakuda kuitira Chamisa wacho mukana wekuti utsinye wekuti haafani kufa akaitonga nyika yacho kana isu takundikana. Saka kukundikana kwenyu imi, moitira utsinye munhu ari kudiwa nevanhu here? Imi wana Bhechikazuru, wana ZAPU, wana Andwakazi, imi wana Madhuku mese, imimi wana Wilson Ncube, kukundikana kwenyu imimi ndokwakuita kuti muchiitira Chamisa utsinye here? Kuita sekuti makutosapota simba redictator rebato riri kutonga rachona, kuti makuto pati mapato akapanduka achienda kosapota ZANU acho ka, ari kutogadzira zvese, ari kushanda achitsigira ZANU. Imimi haende soka. I know kuti mapato acho, vanhu kuMatabeleland, please tibatsireiwo, even vanhu vekuMashonaland wacho wese. Chokwadi chiripo, mapolitical parties angadai ari anoshanda pamwe chete vachirespecta, kwete zvaMwonzora zve zvokuti Chamisa ngauye titaurirane. Chamisa wakwira opinda motikari kuenda kumba kwaMwonzora, shuwa, kana kuofisi kwaMwonzora? Une chii Mwonzora? Une vanhu here? Une support yakaita sei? Unofanira kuenda kuonana nomumwe munhu kana kufonera umwe ndiani? Azvimwe zvokuitisana, zvokupatisana, zvokutumwa neZANU PF, kushandiswa zvisina nebasa. EChamisa wacho vanhu vomutenda kunosangana Mwonzora, duzvi zvaro riya, gudo zvaro, benzi remunhu riya, saskam dzenga zvaro riya iri, ngoshandiswa zvisina nebasa rese nesina Shabango. Rinenge richisundwa neZANU PF. Taura kuti zvakati, taura kuti zvakati, taura. Moti Mwonzora ari kutaura, Mwonzora afunga maningi. Rinopfungwa here riya riya zimwana raro ziri lesbian? Ndosaka vachiita maziwana mazilesbian. Toona nokufunga kwacho Mwonzora, kana nepfungwa dzacho hapasisina paya. Asi chinhu chada kutaura ndechekuti muZANU PF nehondo yaapo mai manjana vaapadhuze kupedzana futi, zvakaitwa mageneral aya. Uchaona murakatira wauchaita mai manjano, vaapadhuze kupedzana manje. Ivo vana Tungwara vari kufarisa ava, ah, vane dzungu maningi ava. Kune vanhu vakawanda vatakaona vakambopaparika nga vana Tungwara vachiti handiri vaZANU chaiyo, ndiri vana Tugwesa, vana Tagwirei. Ah, ZANU PF inouraya baba kana yada kugarira pasi. Varume vaya madhara ese akati zimu zana yakakurongera, unofa rova pasi. Ah, saka ndiri kukumbidza zvikuru kuti vana veZimbabwe ngatigadzire nyaya yekuti isusu mapolitical parties edu nemasangano ese ari maorganization ematicha, evashandi, maZimbabwe Teachers Union nevamiriri vevashandi vese nemaorganization ese, madepartment, ngavabatane nemapolitical parties. Mapolitical parties acho ese auronga chinhu chimwe chete. Vanhu ngavangopinda muroad chete, wabvise hurumende iripo iyi, wabvise murume ari kutonga uyu zvechitsotsi. Haana kuhwina zve, kanonyengererwa kuti chiko, kana kuti maelection atowanyengerera kuti chiko. Varume ava ivo vasina kana kutombohwina, matsotsi ari kubaya, ende vari kutibira takatarisa. Vachishandisa zvombo, vachishandisa pfuti, magangster aya. Saka ndinokumbisa zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira. Kune mapolitical parties ari munyika, kana vachindinzwa, kana vachindinzwa nemwoyo wekubereka chaiwo, mweya waMwari chaiwo chaiwo, kana mapato avo ari mapato ekusunungura nyika, ari mapato ekurwira nyika, ari mapato ekuti vanhu vagone kusunungwa munyika, kana ari mapato chaiwo ane shungu yekuti vada kusunungura nyika chaicho chaizvo, asiri mapato ekutsvaga mari, asiri mapato anoshandiswa neZANU, ngavaite chinhu chinoita kuti nyika isununguke. Zvavo zvokudhonzerana dhonzerana, zvokuzvikudza, zvokudini, hazvisunungure nyika, hazviyambutsi chinhu baizvi. Hazvirege, ende vari kuregerera Chamisa ari one, vachimuregerera. Ivo zvavari kuronga zvine musoro zvinobuda zvacho hapana. Paground pacho kana tikaenda kumaelection, chavanongogona vanenge vachitongosaboteja bato riri kukwikwidzana nezano racho, ndo vanenge vachisaboteja riri kudiwa rachona. Ndozvavanenge vachitoita. Because there is no need yekuti vaumbe bato risina vanhu, bato risina kana mayor, kana province, kana member of parliament, kana councillor. But after that haudi kubatana nemapato ane vanhu acho, haudi kubata. Ndo panonetsa ipapo, pane godo risingaiti, tine jealous risingaiti neshanje. Varume vari kuMatibeleland, kana muchindidzwa, tai zvinhu zvinoita kuti nzvimbo iningirikire. Panofanira kuva neunit government inogadziriswa, panofanira kuva nechisungo, but unit government yacho haiwambo yakaningina wauwaki nezanuka. Panofanira kuva nechisungo chegovernment, vanhu vosaridza utungamiri hwavanoda, utungamiri hunenge hwapo manje pochirongwa nyika ichigadziriswa manje, mitemo nekugadzirisana kwemareconciliation ezvinhu zvakakanganiswa neZANU PF, zvese zvogadzirwa, vanhu vachitaurirana, vachiwirirana. Ndo zvinhu zvakazvidikana chete izvo. Chekutanga ichi chibato ngachibve ichi nemilitary yacho iyoyo yachiri kushandisa iyoyo. Vakuru vemilitary vacho ngavabve, ndo chete zviri kudiwa. Idemonstration chete. Vanhu vaibvunza, saka imi mafunga sei? No, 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 vatungamiri vemapato ngavakubatana chete, vazurure vanhu chete, vakurudzire vanhu vanopinde murodhi chete. Kana vachida kutadza utsinye hwavanogara kapromisa vana Munangagwa vachona, tohuona kautsinye hwacho, tochoenda mberi. Hondo kana iri nyaya, kana iri hondo, kana civil war, ndo painotangira ipapo. Chinhu chese hachitangwe nenhingirikini bayo. Zvokunyengererana kuti kwai mareforms, kuvanyengerera kuti wageza bhazi here? Vakomana veZANU PF, vanhu vari kutonga nechitsotsi, enda havasi kuda, vari kutotsika-tsika madziro. Vanonyengererwa chiko? Nyika haisi yavo iyi. Even maelection acho vanonyengererwa chiko? Kana vachiita varusa mareform, vachizama kuvhara, vanonyengerwa chiko? Ngavabve, ngavabve vanhu, ngavapinde muroad, vademonstrate, vanhu vabhutse zvinhu, ngavabve. Kana vasikade maelection acho, kana vasikade mareforms acho, ngavabve. 2030 yavari kuita ndeyani? Saka vanhu vanofanira kuratidza pachena kuramba. Hamuiti zvamunoda kai pamberi penyika kaimimi, kuti kuita zvamunoda imi chete chete, kutambisa vanhu, kushandisa vanhu. Muri kuparadza upfumi hwenyika futi. Saka vanhu vanofanira kuti vabatane, maorganization ese, mapato ngaanyore, ngavagare pasi nemapato mamwe ese ane maorganization ese aya. Mapato ese iwa yaya chiripo nechekuti kana vachida kunzi wave mapato iri inenge chai chai liberation, chai chai struggle, chai chai, ngavabatane mapato ese kana vachirwira nyika chokwadi chokwadi. But kana vasiri liberation struggle ka, hakunyeba, matsotsi vanhu vese ava vari kushandisa, vada kushandisa Chamisa, vari kurwisa Chamisa, vese ava matsotsi wese. Vakomana vamutlokazi matsotsi aya, imbavha idzi, zvigurupu zvemagangster zvakagadzirwa neZANU izvi. Vese vana Mutlokazi vese ava, vana Bheshkazulu vese ava, zvakagadzirwa neZANU zvese izvi. Ruzha nenoise chete chete vanoita, but vazhinji vachona isiyawo intelligence dzese dzakaita izvo. Kana vari sure kuti havasi veZANU, vanofanira kutaridza nyika kakuti vari kurwira nyika. Vese vana ZAPU wese ava, wese vana Madhuku wese ava, but izvi zvavari kuita chazvo zvine musoro hapana. Even Madhuku akanyarara since maelection. Unonetsa, unotaura taura maningi pamazuva maelection, maelection akapera z ona zvina naLinda Masarira muchazviziva, zviri kungohura, zviri kumabhawa uko. Linda Masarira ihure pachena, zvainotozikanwa nevanhu vese kuti Linda unotoswera uchitokechesa, uchivhura makumbo musango umu. Linda ihure inotoenda kubhawa chai chai, rakatotorwa neZANU, roshanda riri agent weZANU PF. Linda itori hure, kwete kuti kumutuka ba kana kumunyomba kana kuita sei. Linda chidhakwa chinotozikanwa, chinotombobuda chiri mubhawa chichitaura rafu chiri mubhawa. Linda ihure joki chai, joki joki chai chairo, rinotungamirira vamwe vakadzi vazhinji vanoshanda vari mumabhawa umu, vachitrepa vanhu masiya wechikadzi. Saka vakomana veZAPU kana vaida kuti wawirirane, vakomana vemutwakazi vaida kusunungura nyika, nyika ichiwa nerugare, mazvake mazvake ari kuitwa iwayaya okuti mazvake ekutsvaga mari. Munhu avari kuomesera kana kuremedza chete ipolitical party iri kudiwa nevanhu, ndinozwa Chamisa ndiye munhu avari kuitira utsinye nevana veZimbabwe. Chamisa kana vamuitira utsinye, which means vaomesera nyika, vashungurudza nyika, vashandisa nyika, which means vari kuremera nyika, vari kukanganisa nyika. Vana Biti vese, vana vana Madhuku vese ava, ndo vanhu vari kudhistroya nyika ivo vaya. Vane utsinye husingaiti varume vaya vese, vana wiri, vana Wisho veNcube vese vaya vaya. Hapana chinonzi kutonga nyika. Wotoziva kuti hauna support, hauna vanhu, woti kwai ndaakubuda mubato, ndiende kovhura rakubato. Inyaya yekudya mari chete, kutsvaga mari uku, matsotsi aya. Saka vanhu votoona vanhu vachiteera vanhu ivavo. Dzidzai panapa Douglas Mwonzora, makamuteera, makaenda, makasvitswa kupi? Shabangu makamuteera, makasvitswa kupi? Kupe makamuteera, makasvitswa kupi? Saka isusu ngatimirei navaChamisa nyika yeZimbabwe. But kana tichirwa, tichitukana, ngatitukanei, asi tirimo mubato imomo, tirimo mubato imomo, nderedu. Kana Chamisa achada kuritaya kana kusiya bato, anosiya hake oenda, asi bato tosara tinaro. But pari zvino hatiri kuti baChamisa isusu tamusiya kana tamurasa. Aa, ndikupa muenzaniso wokuti mutungamiri haafaniri kuita zvaanoda zviitwa nemapolitical parties mamwe ese. Tinaye Chamisa, tinaye. Tingatuka, tikapopota, tikadini, tikadini, asi tirimo, ende tichikambenera Chamisa wacho, tichimusapota, ende tichimudzira, tichimuchengetedza, tichimurwira, ende tichikambenera bato racho, tichiri defender futi. Saka dambudziko riripo, mapolitical party ari muZimbabwe ese ari kusaboteja vanhu vakuti munhu ari kudiwa nemunhu, vari kukonzeresa, vari kusaboteja Chamisa vese, vari kuparticipata kusaboteja Chamisa vese, because panenge pachiita hondo nehoho yeZANU PF naChamisa iyi akabirwa maelection, mapato ese kana kumubatsira havana. Kana vari vanhu vedemocracy, vari vanhu vanoda kurwira sununguka, vada kuona nyika isununguka, vanhu vaiuraya vaChamisa, kana bato raienda kunobatsira Chamisa kana kubata maoko kana kuti dai vanhu vari pamwe chete, kana bato raienda kubata maoko kana kuchema kana kutaurawo even something. Chamisa akadzingirwa vanhu muparamende, mapato ese akakanyara achitofara, achitoseka ari kumateresi, kakakakaka kuseka, vachiseka vari kumateresi zvavo, vana Madhuku, vakomana veZAPU, vakomana veTwakazi, vakomana veChikazulu. Saka nyika yacho mukaitarisa ka, tiri kushandiswa maZimbabweans nemapolitical parties. Kana tisina kusimba, tiri kuitiswa nevana ava nemapolitical parties aya. Isusu ngatisvinurei iko zvinoda kuitiswa nemachannels futi ari kuvhurwa. Hamuchaona kuti mapolitical parties aya ndo aenda kumachannel uku? Zvine zvavakuita vanhu vanopenga, kungomhanya pano, kumhanya nekuku, kumhanya nekuku, muchiita zvemachannel, muchishandiswa, muchinyebera vanakomana machanel. Ngatimirei neone political party kana tichida kuti hwine nyika. Timire, kana iri hondo ngatirwei tina commander vatinoziva kuti uyu ndiye munhu atiri kuda, ndiye munhu ari straight uyu, Chamisa. Kana mapolitical party vane change mahodhi andiri kuisaya vachianzwa, I think ndichanzwa shanduko ichaitika.